Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Bosi vangu avo vanondimanikidza kuti ndipote ndichikisa mwana wavo uye zvekare nekuzopota ndichimubata sikarudzi yake. Saka mwana wavo uyu mukomana iye ane makore 5. Mukomana ashe ndiri murume uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Bosi vangu ava ndakatanga kuvashandira kubva apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. As a matter of fact, ndine mwe friend yangu uyo aigara achingondinetsa achiti handei kuchechi. Ndokubva ndachizotanga kuenda naye kuchechi kuya. Ndo pandakabva ndachizotanga kuvashandira sezvo vainge vanzwa kuti ndainge ndisingashandi. Saka vakabva vachizoti vainge vawana macontract ekucheresa maboho muno muZimbabwe. Ndokuzouya kwatakazoita kunoku kuZimbabwe. Saka pay yangu mukoma ndinongopiwa the same salary that I used to get apo pandainge ndichiri kuvashandira, apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Zvino mukoma zvinhu zvakazombotanga kuoma. Then one day vakazondidaidza kumba kwavo vakabva vati vainge vachida kundipa motikari. Ndakavatenda kwazvo because ndainge ndisitomborinawo kana tarisiro yekuti ndikazokwanisa kuzotengawo motikari pandainge ndiri kuSouth Africa. Ndingozviudza kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzoitenga motikari, asi ndava kuno kuZimbabwe mukoma ndainge ndisisina kana tarisiro yekuti ndinokwanisa kuzotenga motikari. Vakandipa motikari straight from the dealership. Ndokubva vachizonditi kana imba vaikwanisa kuzonditengera imba, asi nerimwe zuva ndakabva ndachizovati asi why makanditengera motikari? Vakabva vanditi it is because iwewe unoshanda ende ndikuona kuti ndiwe uri kukudza kambani. Vakabva vachizoti kwandiri unozviziva here kuti ndinewo zvinopota zvichindibatsira. Ndokusaka sometimes muchimboona sekunge business rinomboita sekunge rinobroka. Ende zvechokwadi bosi vangu havabve kuZambia, always vanenge vangori kuZambia vachiita ma-up and downs avo. Saka vakabva vachizoti one day takabuda zvedu ndokubva taenda kunonwa doro. Ndikabva ndachizoti tava kuuya, vakabva vazoti vainge vachida kuti tinge tichidarika nekumba kwavo. Mukomana ashe vakabva vachizonditi ndige ndichikisa mwana wavo mukudhakwa uye zvekare nokubata sikarudzi yake. Handina kutoziva kutoti ndainge ndichitovabatsira kuzadzikisa zvinhu zvavo zvehurombwa. Mangwana acho makuseni mukoma takatofundirwa nemakastomers 3 ose akabva abhadhara madeposit ndokutotanga kutorova basa paya. Nekufamba kwenguva mukoma vakaramba vachingondiswededza pedo navo kudzamara ndichizoenda navo kuZambia uko kwandakabva ndachizonotitsiswa hana yangu. Ndikabva ndachizonzi basa rangu iro rainge risiri rekungovashandira chete asi rekupota ndichizadzikisa mhiko idzo dzavakanzi imhiko dzekuti vanofanira kupota vachibata mwana wavo sikarudzi uye zvekare nekumukisa, asi ivo vakabva vachizozvitadza izvozvo. Vakanzi vange vachitsvaka mutorwa uyo wavanotanga vapa mari uye zvekare mutorwa wavanenge vachizoshandidzana naye. Saka ndiyo secret iyo yandiinayo mukomanashe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. People will do anything for money. Kunyange neapo pamunenge muchiona kuti zvinhu zvamuri kuita zvakashata muchasungwa nazvo izvo zvinhu zvamuri kuita, kunyange zviri zvinhu zvinenge zviine urombwa mukati, but kumagumo kwazvo muchasungwa imi. So let us try kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma uyai munzwe mashura andakaitirwa navamwene vangu vakapfeka wedding gown rangu inini ndisati ndatomboripfeka. Naye zvinoita here muri yeZimbabwe? Takahaya gauni redu zvakanaka gore iro randakachata. Nanhasi uno ndichiri nebitterness and I want your listeners to assist me because nditori nedzimwe nguva dzekuti kana ndikafunga nezvayo nyaya yacho iyoyo mwoyo wangu unobva watanga kurwadza zvekuti kunyange kana akandibata ndinenge ndisingatombodi kubatwa naye. So mukomanashe ndauyawo pano ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. How can I get over this? Vamwene vangu vachiri vapenyu
asi moyo wangu unorwadza mukoma. Shuwa vakapfeka wedding gown rangu, iniwo muridzi wacho ndisati ndakamboripfeka. Zvinhu zvinondirwadza mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise,iwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma nazvo vedu hanzi ndine imwe bitterness isingaiti towards my husband because akazondirova apo patainge tiri kuhoneymoon achiti saka izvezvizvi zvauri kuti mama wai vakapfeka gown rangu uda kuti ndige ndichiita sei because zvakatoitika and what is so important about chidress ichocho chatakatongowanawo kuhiring pakaipa. Rekedzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini nemurume wangu takataurawo neimwe n'anga inogara kuno kwatinogara kuDeepsloot. Saka n'anga iyi ndeye kuMalawi. Mukoma hatina kana kumboivanzira n'anga iyi, takatoibudira pachena tikabva taiudza kuti isuwo tainge taneta nenhamo, tainge tichidawo kuti tinge tichitawo mari. So mukomana chitakabva tachizoibhadhara mari yacho iyoyo, asi tine zvimwe zvinhu izvo zvatakapiwa uye zvikare zvimwe zvinhu zvatakaona zvekuti tinotofungidzira kuti zvinhu zvacho zvinenge zvine chimuko, asi pane mhiko idzo dzatakanzi mhiko idzi tiri kufanira kuti tinge tichizodzitevedzera. Hanzi ini nemurume wangu tinofanira kuti tinge tichizomuka usiku paya patinenge taona kuti mulocation munenge mati z, then tinobva tachizobuda panze. Ini ndini tinokwanisa kutanga kubuda panze. Mushure mekunge tabuda panze paya, then ndobva ndachizotanga kutenderera ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Ndobva ndachizotora bhurugwa rangu ndobva ndazoriisa mumusoro, asi bhurugwa ndinofanira kuti ndinge ndichizoripfeka mumusoro apo pandinenge ndava kudzokera kumba. Kana ndapedza kudaro inenge yavawo 10 yemurume wangu, anofanira kuti ange achizoitawo saizvozvo. Izvi takanzi tikufanira kuti tinge tichizviita kwemwedzi wose. Zvino tiri kuti pose apo patinenge tichida kuti tinge tichizviita zvinhu izvi kuti tikwanise kuita mari, pane vamwe amai ava mukomana asha handizivi kuti inyaya yekuti vanonamata here kana kuti munhu zvake wekuti vanongonyumwa zvavo, because mukomana asha pose apo patinenge tichida kuzviita amai ava ivo vanobva vatongomuka ubva vatobuda panze mukoma, vanoita sekunge munhu anonyumwa. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Number 1, takanzi mishonga iyo yatakapiwa hatifanire kuti tinge tichizoirasa, nekuti kana tikairasa hanzi zvinhu zvacho zvinozopanduka. Takatombodzokera kwavari ivo sekuru vacho vakatibatsira, tikabva tati zvinhu zvatiri kutadza kuzviita zvinhu izvi toita sei? Vakabva vati aiwa, mirirai kusvika nguva yakwana, munofanira kuti mungoramba muchingobuda panze. Tikati zvino pose pati kuda kubuda panze usiku, tikubva tachizosangana navo amai avo vanoita sekunge vanonyumwa. Ivo vari kungoti munofanira kuti munge muchingobuda panze chete musina kana chamunenge makambopfeka, in which it is very hard kuti unge uchizoita zvinhu zvakadaro. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichitibatsira. Todiniko? Toramba takangochengeta here mishonga iyi iyo yavakati hanzi kana ikapanduka inopanduka kuita majuru? Hanzi majuru awa ini nemurume wangu tiri vaviri ndisu tega tinenge tichimaona majuru acho iwawo. I need your listeners to assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo mukoma, mukurombwa kwangu ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizorara naamai vangu. Apa amai vangu mukoma vakura,
Saka mukurombwa kwangu ipapo pandakaenda ndikanoromba ndakabva ndachizopiwa mushonga uyo wandaipota ndichiisira amai vangu muchikafu, ndikabva ndachizonzi amai vangu vaifanira kuti vange vachizoita bofu. Nekufamba kwenguva amai vakabva vachizoita bofu nekuti ndakati ndainge ndisingakwanisi kurara naamai vangu 1-on-1 takatarisana, zvikabva zvachizonzi it is fine, iwe kana usingakwanisi ndava kukupa mushonga uyo wauchange uchizoshandisa. Mushonga uyu ndo uchazoita kuti amai vako vange vachizopofomara. So amai vakabva vachizotoita bofu uye zvekare ndinorara navo. Ndakatemererwa nyora idzo dzekuti kunyange zvikanzi ndinenge ndisingadi nyora dzedzi yamukoma dzikangotanga kungofamba kana iyo sikarudzi yangu inenge yava kutobvumira uye zvekare kuti inge ichitozonzi inenge yatova unge ndatorara navo direct. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Anzi ndaipota ndichivaisira mushonga muchikafu ndokubva vachizopofomara. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndine vana vaviri nevamwe fata avo vekuchechi kwedu. Mukoma, ndakaita vana navo vaviri. Zvino ndanga ndichidawo kuti hama dzangu dzinge dzichizozviziva kuti inini handisi nzenza. Murume uyu ndiye akatanga neni. Kunyange hangu ndiine maboyfriends like now ndiri kunoku kuSouth Africa, chikonzero chinokonzeresa kuti ndisakwanisawo kuroorwa it is because ndivo fata ava. Takatanga kudanana apo pandainge ndichiri form 3. Ndivo vandakatotanga navo vakati vainge vachida kundiroora. So right now mukomana ndine vana vaviri uye zvekare ndine makore 32 and ivo he is aged 45. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira because ndanzwa nekutukwa, especially vana bhodhi vanogara vachingonditi uri nzenza because zvinoitika. Mukoma, ndiriwo munhu wenyama. Kunoku kuJoni ndinenge ndiino munhu wandee nichifambidzana naye. Saka kuzoti munhu uyu kunyange akati anoda kundiroora, nyangwe aka-approacha marelatives angu, hazviiti kuti ndinge ndichizobvuma. Of course ndokwanisa kungobvumawo zvaizvongoti ndikwanise kungowanawo munhu wekufambidzana naye because hakuna mukadzi anoramba kuroorwa. Asi kana nguva yakwana manje yekuti pane mari dzinenge dzava kuda kubvisiwa, ndikazoudza wangu uyo ari kumusha anobva anditi aiwa kahazviiti because iwe uri mukadzi wangu, tine vana vaviri. So ndakamuti alright, iwewe sezvo usingabvumidzwi kuti ungochita mukadzi, chibuda kamuchechi yacho yeRoma, then tobva tangoona kuti tinoita sei. But he is scared manje, handizivi kuti ndingaitawo sei. Please ndibetsereiwo nemazano. Ndine vana vaviri, vana vanongogara vachingotukwa namai vangu because kana vachikwanisa kutuka vana inini ndiripo because ndakangoti handizivi kunana baba vacho, but ndinotoziva baba vacho uye zvekare baba vacho vatoriwo munharaunda matinogara macho imomo. Mari vanotombopota vachindipa, but kana ndozotumidzira mari iyoyo imari inoita sekunge inenge ichingobva kwandiri direct. Havatozvizivi and havatomborina fungidziro yacho iyoyo. Saka I need advice. Ndopafambisa sei? Ndongofumura here nyaya yacho yose? Ndongomudaidza one day ndobva ndangoti chingotaurawo nyaya yako, kana kuti ndongoudza amai vangu kuti muridzi wevana ndinhingi, kunyange zvikanzi maDNA. Kunyange akati iye anenge asingade kubhadhara, ini hangu ndinoenda ndikanobhadhara mukomana she because vana ava ndevake. Ndakatovaita apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndiri kuZimbabwe handina umwe murume wandakambofambidzana naye. Izvi zvekuzototanga kutodanana nevamwe varume ndakazotozvitanga ndava muno muJoni. Mukoma ndaikwanisa kuita kana 2 months ndisingazivi chinonzi munhurume, but ndichitomuona daily pasina mukana wekuti ndinge ndichizoenda ikoko kunorara naye kuchechi kana kuti iye ange achizouya kumba kwedu. Sometimes mukana taitoushaya. Saka I was very faithful to him. Uye zvekare paiva nechivimbiso chiya chekuti tichazoroorana, but iye ari kutya. Zvino handizivi kuti murume akaita sei wekuti iye anoita zvinhu zvake, nguva yekuti ange achizomiririra nyaya dzake anenge ava kutya.
shungu dzekuti ange achiita relationship nebond nevana anadzo. Ndo zvimwe zvinhu zvaanogara achingondiudza pamafoni, uye zvekare neniwo dzimwe nguva zvinondirwadza kana ndikamunzwa achitaura ava kuita sekunge anenge achichema achiti, between God and you and my kids, I don't know whom am I supposed to choose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa marwan. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndine vana vaviri vandakaita nafata vekuroma. Let us try to assist you in the comment section. Yo, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri kunoku ku-UK. So ndakadaidzwawo nevamwe veukama kumba. Handisati hangu ndatombotenga kana maflight tickets, I need advice. Saka ivo vakati tinofanira kuti tinge tichiita zvaita madzibaba edu, because dambudziko riripo nderekuti tava kungorwara. Kunyange inini wacho dzimwe nguva ndinombonzi ndine breast cancer, mangwana zvobva zvanzi it was a misdiagnosis, apa unenge watotanga kutoiswa patreatment. Saka hanzi zvose izvi zviri kukonzereswa nemhepo yemadzitateguru edu, because kwedu hanzi vaipota vachibika doro, kana vabika doro then vobva vachizotenga bhuru iri mukoma raifanira kuva bhuru rekuti ringe risina zvipomerwa, vobva vachizodira doro pariri bhuru iri, vanhu vorara usiku hwose vachidya vachitamba. Then kunze kwaizoti kana kwava kuda kunoidza kuma44 vaibva vachizotanga kutina bhuru riya then vobva vachizonorisiya mugomo. So right now I need your advice. Handiziviwo kuti ndoita sei. I really need your advice. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu mundizivisewo. Chiri kungondirwadza ndechekuti life yacho yandikurarama, of course I don't have any financial problems at all, but what I do is have health problems. Ndakambozama mukoma nepose apo pandainge ndichizama napo kuti ndinge ndichinamata, but still it did not even change at all. Kwedu kwatinobva, by the way, tinobva kwaZimunya. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kwedu kwatinobva kwaZimunya, so ndo kwandikufanira kuti ndinge ndichizoenda ikoko. Pakaipa. Let us try to assist in the comment section. Hanzi ndoenda here because ndikufanira kuti ndinge ndichinobatsirana neveukama totenga bhuru. Mushure mekunge tatenga bhuru tiri kufanira kuti tinge tichizorara usiku hwese tichitamba ngoma dzemashavi, then kana kunze kwava kuda kunoidza kuma4 tobva tatanga kuritina bhuru riya takananga naro mumakomo. Ndokuti matambudziko ose awo atiri kusangana nawo ange achizopera. Let us try to assist here.